Jambere. Ndiona ziyaza ukuda mwana. Ma flavors asiri George. Aiwa. Yakana Cherry rice. Nada mixa ne. Ini changu kufunda chete wochitora. Sachisia one mutore tubu. Okay. Yeah. Ozan and you don't want Kaka. Nditwana mbhedu. Ndekwa bena. Amafuta izanti ngosanso. Unaita ndipi? Mafuta. Demba ndizo mwana. Sure mama. Dongo neno nduona. Amakuseni kamsati mamunga kaka. Ndisirwe kaningi kangu. Tumabhunanzi kamchini. Duaya kai. And Corosoft. Ndio kwa atipere. Yes. Corosoft. Mama. Ndio ari kugadzirwa na atipera. Hanzi yeye inoita singaite mama yeye. Kunyepa. Aya apana na abata. Atipere abatwa nemwe munhu kunze kwa jili bebe. Kaka. Mura mama tuma. Hapana. Kana iripo ndigropo. Ameno zvako kana wakatswanyirawo pamena wakundwaka Ini mkomepi mavane kupini. Paredza name. Manje mbondwa. Anirwenyesha usarwadziwe Maticha segrosari. akomana magrosari ndeangwa Tutorere kuseri. Seayo. Pingi. kubva wapeka ndiwe Tuma rice ne safe. Tuma rice ne mark one. Ne hope 10 kg. Tufishi tunapo tu isa 40. Yenonzi also zinevi. Mweya wese kudenga. Asi chimwese chi? Also zinevi. Mweya mchene kudenga. matuti brush yangu wari